Tenda Mwari zvikuru masikati ano. Mwari ndi Mwari wakanaka. Nokuremekedza mese muri pano Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Ndaya ndishumire evangelium, share the gospel of the kingdom. And namati, Father, we thank you for this opportunity and time. Speak unto our lives. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. John 11, verse 15. John 11, verse 15. So then he told them plainly, Lazarus is dead, and for your sake I'm glad I was not there, so that you may believe. Let us go to him. John 11, 21. Lord, Martha said to Jesus, if you had been here, my brother would not have died. But I know, even now, God will give you whatever you ask. John 11, 15. Jesu rukutaura nevadzidzi vake kuti Lazarus wafa. But I'm glad not ndinofara nokuti afa ndisipo, so you can believe. There is a reason why he is glad. Parufu rwemwe munhu. Ipo parufu pasina chinofadza. He verse iri strange. Zvanzi I'm glad he is dead. Jesu ataridza kufara padambudziko revamwe vanhu. Saka ndinofara kuti Lazarus wafa ndisipo. I'm glad. Handei kwaari. Vachisvika John 11:21, Martha unoti kuna Jesu, Ishe dai manga muripo, hanzvadzi yedu hayaifa. Chafadza Jesu kufa kwaLazarus iye asipo. Charwadza hanzvadzi yaLazarus Martha kufa kwaLazarus Jesu asipo. Munga pane clash of opinions. Chiri kurwadza Martha ndechekufirwa nehanzvadzi yavo, zvikuru sei Jesu asipo. Chafadza Jesu ndechekuti Lazarus wafa ndisipo. I'm glad. Chiri kuchemedza munhu kunoku kusaidhi kuchafadza Mwari wacho. So there is always a clash when you don't understand the mind of God. Nokuti dzimwe nguva chinofadza Mwari pauri achikufadzi chinokuchemedza. Martha abuda pachena kuti mukuru dai manga muripo, hanzvadzi yedu hayaifa. Iye Jesu abuda pachena kuvadzidzi vake kuti ndinofara dzafa ndisipo. Imagine Martha apedza kutaura izvi, odhonzwa ruoko naJohn or James oendwa naye paside, ototi manje iye ndo zviri kutomufadza. Nokuti ndoraparidzwa kari naJesu kuti I'm happy Lazarus wafa ndisipo. So you can believe. There is a reason yabudwana wepachena na Jesu, and so that you can believe. So there are times kuti pane problem iripo, and God wants to use that problem kuti igone kubatsira chimwe chinhu chatingati problem within his camp. Kuvadzidzi vake ndofunga vaingomuteverawo saJesu anoporesa vanorwara. Saka paari kuenda kunomutsa munhu afa akavigwa for 4 days, zvinoiva uplifta belief or understanding yekuti wavainaye ndiani. Kune madimensions ari muna Mwari aunongoexperience chete when things are worse, wobva unogona kuziva kuti God is best. Kune kugona kwaMwari kunogona kuzivikanwa munguva yekuti zvinhu beyond. Kana munhu akafa ndokubva vamuvika, Jesu kwaakuuya, tinotarisirwa nacho ari ukasvika pakavigwa munhu kubata maoko. Saka vese vaiona Jesu achienda kwaMary and Martha vaingoti dzava kuzobata maoko ndodzipatsa dzaitarisirwa dzakati nonokei. Mumaindi yavanhu vane zvava kutotaura Jesu achiuya, nokuti ukadzika nechapter iyoyi unonzwa pachitaurwa kunzi Lazarus wamunodisa arwara. There was a request yekuti Jesu auye during sickness. Huku rinoti, for 2 days he stayed there. Request iripo yekuti uyai
haana kuuya. Ndokuzofunga kuenda asisadiwe. Paidiwa Jesu ndepekunzi uyai Lazaro warwara. Akazouya Lazaro afa, kuuya hongu, but ari kuuya munguva yaasiri kudiwa, but yaari kuda. Zvino nguva ichadiwa naMwari inoita sekunge inguva isisadiwe Mwari nevanhu vacho. Somebody say it. Uyai Lazaro wamunoda arwara. Kuti vaida kuti hanzvadzi yavo iregere kufa, iporeswe kubva murwere. But Jesu ndokubva spenda 2 more days ari kwaari ikoko. Uyai Lazaro arwara, ndokubva spenda 2 more days kwakuzouya Lazaro afa. Nguva yaaidiwa haana kuuya, akauya nguva yaaida. Ipapa ndobva neclash pakunamata Mwari. Nokuti ukamunamata by common sense, pane time yaunomuda, yaunoda kuti akupromotese kubasa, yaunoda kuti akusimudzire, haasi kudaro. Zvekuti wakaipa akakuzerezera, anogona kukuti pamwe Mwari waunonamata haana simba racho kana kuti haagone kana kuti siya. Handiziva kaisa request kuna Mwari. Wakuexperience chinhu chekuti vamwe vanogona kukuti pane spirit of delay. I believe kune mweya inoita kuti zvinhu zvevanhu zvinonoke. But pane pamwe pekuti Mwari unoita sekunga anonoka. In actual sense, iye haanonoke, asi vanhu vanononokerwa. Chinoita kuti Mwari aregere kunonoka, haashande nenguva, anoshanda munguva. Haashande netime. Time yaaita zvinhu ndo time yacho. Iyo munhu akati ndichauya mutsauni mangwana, mukasataurirana nguva, akasvika nguva ino asati auya, haufaniri kurwadziwa, nokuti nhasi wacho asati apera. Asi munhu akanichapinda mutsauni kuma10, dzikakwana 11, anonoka. Zvinoita kuti Mwari aregere kunonoka, haashande netime. Time yaashanda ndo time yacho. Lazaro wamunodisa arwara, uyai. Wakati time yekuti marequest ako wakachema kuna Mwari kuti Ishe ndirangarei, one mamiri aita zvinhu, Ishe pakadai so pakamira kudai. And he's not showing off. Haasi kuuya. Generation yedu sometimes ukaiticha concerning the Spirit of God or the gifts of the Spirit, ukataura pamusoro pechinhu chinonzi patience, vanoita sekunge don't have anointing, nokuti takakura muvhangeri rekuti right now. Vhangeri rekuti right now riri popular than vhangeri rekuti ichikwa kuva nepatience muna Mwari. Iro richimboti vanomirira Jehovha. Pakumirira apa takapakanzura. Taakuda kuti zviitike right now. Handirambe kuti right now Mwari ane power. But mareasons ekuita right now, ukasaziva, anoita 2 days makapa report yekuti Lazaro ari kurwara. Iye abuda pachena kuti tatofara afa ndisipo. So that you can believe. Kureva kuti reason yaMwari ukasaiziva is delaying for you. Yet for his sake he is not delaying. Nokuti ari kushanda nereason. Ane chikonzero seyada kuita zvinhu after burial than kuti azviite during sickness. So kusaziva the mind of God kunoita kuti Mwari auye time yausisa mude. Makati kuti dai manga muri pano hanzvadzi yedu yaifa. In other words, ari kuti kungouya zvenyu pasina dhiri. Chataito kudira ndechekuti aregere kufa. Imi kana makuya afa, inoiti miende yenyu nokuti time yatai kudai. Hamuna kuya. Une nguva yauri kutarisira kuti dai Mwari vadai. Let me help you. Unjera uye nekuziva the reason behind zvaunoda kuitirwa kunokubatsira, nokuti Jesu ane chikonzero sei asina kudzoka. Request yasvika. All right. So Martha, she's now crying even worse. John 11:35, a very short statement. You know, Jesus wept.
The same Jesus alikuziva kuti ndikaenda kuna Lazarus ndiri kunomutsa. He wept. Ini ndaitaziva kuti kana munhu achiziva kuti chafa ichi chinomuka, anofanira kunge achimbosekerera. Wena wakabvunza kuti indava, obva ndiri kuziva zvandoda kuita. Yeti Jesu alikuziva kuti ndoda kumutsa munhu, naiye anotochemawo. Very shocking. Iye ndiye Mwari. Iye ndiye solution. The truth, the way, and the life. But he is crying panamo. Yet iye ndiye anonzi life. He is also resurrection. Anomutsa chakafa. Saka anochemi panamo. I will explain. Jesu haasi kuchema chafa. Nokuti chafa ari kuziva kuti auya kuzochimutsa ende chichamuka. Saka chaanochema chi? Haasi kuchema Lazarus wafa. Chamupa kuchema. Kuona Martha achichema in the presence of resurrection. Instead yekusekerera kuti bhedha mauya, akawira mutsoka akati mudhara mune chinono. So chiri kupa Jesu kuchema, ari kuchema the lack of knowledge kwete the problem. Kushaya ruzivo kwa Martha, kwekuti anomutsa akafa auya, iyo wira mutsoka achichema, ndokunomuchemedza. Chichemo chiri muscripture chekuti vangu vaparara nekushayiwa ruzivo kwete nekuda kwematambudziko. Kuziva mudambudziko ndokune nyaya. So Martha akauya akawira mutsoka akachema. I'll give you this understanding. Kune mumwe murume akauya kuna Jesu, zvikanzi Ishe nditenderewo ndonoviga baba vangu ndiuye ndikuteverei. Munhu iyeyo haana kutenderwa kuteera. Akapiwa vhangeri riri strange. Zvanzi rega vakafa vavige vakafa. Iwo unoziziva kuti hakuna chitunha chinoenda kunhamo. Hakuna vakafa vanoenda kunhamo kunoviga vakafa. Kurati shoko iri madimikira. Ari kuti kudii Jesu? Uyu ari kuti nditenderei ndonoviga baba vangu vafa. Ari kuudza wacho anomutsa vakafa kuti inini ndipei time. Ndinofushira mudhara ndiuye. Saka Jesu paanoti chirega vakafa. Ari kuti vakuru, kana makatofa zvekuti hamuzivi kuti muri kutaura nani, chiendai kunhamo mese makafa. Ndini type inodiwa ikoko. Yesu ari kuti saka kana wakafa mufiro wekuti hautomboziva kuti ndirani, mhanya kunhamo nokuti utori nhamo pachako. Ndo vakafa vari kudiwa kunhamo apa. Why? Nokuti waifanirwa kuti kuna Jesu, Ishe baba vangu vafa. Handei. But anopa chichemo cheburial achichipa kuna resurrection. Yes. Iyo kunzi vakafa rega vaviga vakafa. Kana Jesu asina kuenda nemurume kunomutsira baba vake, zvapachena kuti kune vanhu vanouya to the right Jesus, but vanodzekera vaine maproblems iwayo. Kwete nekuti Jesu hagone, but nokuti vakafa pakutenda kuti agone. Yes. Aziva kwekuuya, but asati akumuziva iye wacho waakainga. Iwo asati wazvionera kana mumarriage vanhu vakagara kana 30 years, pane pekuti vakanetsana unzwa murume akuti haundizive. Usaiti anenge achitorevesa munhu iye. Endaiti vanhu kana varoorana vagara kana 10 years vanozivana. Ndakazonzwa murume agumbuka achiti haundizive mushe. Urati kuziva munhu kunotora nguva. Unotonza. So murume une chichemo kuna Jesu anomutsa vakafa kuti nditenderei ndonovigawo baba vangu. Kurati tine vanhu vakauya to the right Jesus, but vasina depth of knowledge concerning the ability of Jesus. Sachinzwa mwachiti yedai yaito zvekuti out madimoni, yedai profite. The gift of prophecy is from the Holy Spirit, especially in our times. In the last days I pour out my spirit upon sons and daughters. They will prophesy. Whether upon church, upon sons, no matter your Anglican Methodist, as long as you are sons and daughters of the Most High God, the Spirit yacho ikava poured upon you, you can. Hautatiswe nechechi. Nokuti mweya muchena tichadurura mweya wangu panyama yose. Vanasikana nevanakomana vachaprofita in the last days. Zvorati kana muchitenda kuti tiri mumazuva ekupedzisira, zvimwe zvezviratidzo kuprofita. Nyangwe kune vaprofita venhema
but azvikanzure zvakataura shoko kuti vechokwadi vacharova. Alright, nyika chaiyo ikanzwa kuti pagadzirwa mafeka akawanda, vanoti ngatingopisai original yacho titange panyowani. Avadaro, they will deal with the fake. Nyowa yacho original ichicirculator. Challenge yataita, we know the fake more than the original. Ningasi profita wa Mwari, ningasi munhu wa Mwari, ningasi profita wa Mwari. Ikana mapedza kudaro wakuru andirambe vasiri wa Mwari variko, ndipo yo list yeva Mwari. Ukaona une list yevanhu vasiriyo, usina yevanhu chaivo, unondikuwadza. Nokuti ini ndiri kuda chaivo ka. Aiwa, munhu anokudza kuti rodi haisvike mutaundi, ndiye unobvunza kuti saka inosvika ndeipi. Kwete kuti anoti haisvike, woti inosvika ndeipi, woti handizive. Saka unongoziva dzisingasvike che. Mai ndinoda kuenda ka. I need help. Ukandipa list yevaprofita vasiri vaMwari, ndipewo 6 vaMwari. Tidzidze zvokwadi tipone. Kwete kuti list yauinayo ndeyefeki, maoriginal usati wanawo. Ukatoda kuti rerutsira zviri more easy, wati vese havasi vaMwari, unozongopedzerawo kuti asiwini ndiri waMwari. Ega nokuti uri mumwe wacho ka. Manje newo futi hauzvitembe. Kana umboti vese havasi vaMwari, but ndiripo. Ndozvatoda. Ndozvatoziva kuti muwana asara. Watopedza totokuteera sokuti ndima tosara zvishuwa baba. Because toda kupona nai. Kuziva zvisingashandi inzwa. Kuziva muroyi wako hazvitotaregere kukuroya. Unoroyiwa uchiziva. You need knowledge and strength to overcome your enemy than to know your enemy. Kuziva enemy yako haisi strength. Kana ukabirwa nembavha ukaiziva, mangwana ukasangana nayo, as long yakasimba kukudarika, inokubvunza kuti mazuva ano une. I always tell people this, I heard it from people, it's a joke. Ofisara apa. Handizive kuti zvaiitwa here kuti munhu akarohwa akanoripota. Aigona kudzwa kunze nenotora akurohwa. Vanhu unoziva zvavharana. Anokudzokorora. Zvoutenda wakasvipa kumesa kuti muri kudiwa, unotorwa pfuma. Kumuziva hakusi kumukunda. So Jesu chiri kumufadza, hanzi Lazarus wafa ndisipo. Hama dzangu munoziva here kuti Jesu kana kuti Mwari vanogona kuva nejoy pasituation yatikuita shed tears today. So what do we need? Is a revelation concerning the mind of God. Nokuti vane chikonzero zati for your sake ndinofara Lazarus wafa ndisipo, so you can believe. So Jesu aimuziva semunhu anoporesa, Jehovha Rafa. Havana kumuziva kuti kana zvikadarika level yekurwara, he can still work out a way. Oza pane maziro aunoita mwani ekuti zvinhu zvikasvika a certain stage. Ndakazoona kuti kuchechi zvikanzi vanorwara uyai kumberi pano yave headache, vari kunzwawo kana nzeve, kana rwadziwa negumbo, HIV yasumuka, vakatori paritirwa rikunzi hapasisina. Saka kuti azive kuti Mwari wake is more powerful than situation yaainayo, inyaya yekuti ararama muenvironment yaakatoudzwa kunzi ichi unofa nacho ichi. Yet let me show you. Mwari pavakasika munhu, havana kutanga vasika munhu mupenyu. Rangu Bible rinoti Mwari vapedza kusika munhu, vakafemera mweya wavo mumunhu, and a man became a living soul. Which means before he became a living soul, he was a dead soul. So the first man akasikwa panyika was a dead man. Mwari pavakafemera mweya, and the man became a living soul. Which means death to God is a starting point. Avatange nezvipenyu vanototanga nechakafa, nokuti upenyu ndiwo. Saka vakafemera chakafa, munhu ndokubva atanga kurarama, kuda kuti anga ariko, but ari a dead soul. When God breathed into man, he became a living soul. Book of Genesis rinotitaridza imwe ability yaMwari. Mwari haana kutanga zvinhu zvakanaka, akatanga zvinhu kuti zvinake, nokuti kunaka ndiye.
Genesis 1 haina kuanza. Zvinonzi nyika yanga ine rima. Iri empty. Iri shapeless. Mwari ndokubva vatanga kuti let there be light. Vakuve nemiti kwazodi nyika ndokubva yazara. Inosvika painonzi nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. But pavakatangira Genesis 1, it was empty, shapeless, and void. Level life yako ikashika ipapo. Pane kuti ucheme. Get this revelation. That's the starting point of my God. Young life ikava empty, ikava shapeless, ikava void. Yani torera pana Genesis 1. Sada kumirira for God to speak into my life. Mwari vakataura. Change them by time. Kana vakatangira pana Genesis 1. Yako life haisipana hausiye mti unama. It was empty, void, shapeless, and God began. You can begin a new thing in your life. Vana vazvikone. That's why andisikuparidza munhu ndirikuparidza iye anozvikona. Have faith in God. Situation yasvika Lazarus is not the end. It's another level to know the ability of our God. So Jesu pacha. Mary ndomata ndokubva auya kwakwira mutsoka zvikanzi Ishe. Dai manga muri pano. Saka chakuchemedza Jesu ndechekuti mandiri nini hamuna past tense. Zvamaida kudhara ndogonozviita nhasi. He is the same yesterday, today, and forever. Saka uyu paari kuti dai manga muri pano, ari kuti munonyanyopotsa nguva. Muri Mwari but pa time ambate time. Dai manga muri pano, kuti mdhara tinokuremekedzai tinokudai, but inda muchiputsa time yatinokudai. Which means you need to love God anytime. Because He is able at any time. God is good all the times. All the times, God is good. Saka pauya Lazarus, He remains a good God. But chari kushaiwa I worship. Chari kuwana zvichemo kuti dai manga muri pano. Hanzvadzi yedu yaifa. Jesu ndokubva atayo. Ndanzwawo zvamataura ndomafungiro enyu. Ndoda kuti mudzidze zvikumwe zviri mandiri. Handei kuguva rake. Vazhinji kumakuva tinoenda kunoisa maruva nekuti Jesu asvika ikoko ndobva apisa rimwe vhangeri. Wakaita munamato. Ndobva apa an instruction before the miracle. Nekuti chindibvisirai dombo ritione zvekuita. Jesu chaanogona kumutsa Lazarus, chaasingafarire kubvisa matombo anogonekwa newe. Somebody akambonditi amfundisi ndipewo mavhesi anoita kuti ndizive kuti fodya yakaipa ndiziye. Ndisati ndane mavhesi iyo pachayo kaiverenga yakanyorwa. Dangerous. What a good dangerous. Izviri rosati wakurinzwa. Maybe we need those people vanonyora at any product to put it in Shona. Chirungu chinenge chinovanza dzimwe nyaya. Dangerous not doramu. Iwe danger unoziva iri. Chirungu chinenge chinorerutsa mishana so. Asatoona mubhazi makanzi in case of emergency kick out panel. Iri Shona paringonzi bhaza. Here mumwe munhu bati bhaza akabasa nazvo izvi. Uti mazwa kanakere kupasa mabhazi evanhu. Une right yekupasa bhazi. Usina kutenga. Basi kezwa mushono yenzu zvokuya yacho inomira musha. So Jesu waenda kuguva ndokubva aparidza vhangeri rekuti chindibvisiraiwo dombo iri. Dombo rinogona kubviswa in the physical dimension. Charuda kuita, it's a spiritual issue. Yekutaura shoko rinonzi life, Lazarus omuka. But waona here kuti pamwe pacho hatanga aburitsa Lazarus asati apa vakafirwa instruction. Problem yako Mwari vanoiziva, but problem yaMwari ndiwe. Nokuti zvavanotaura zvekubvisa matombo hauzvifarire, unogoda kumuka kwaLazarus. Mwari havatangi vadhila nedambudziko rako, vanotanga vadhila neuri mudambudziko racho, nokuti iwewe ndiwe dambudziko ravo. Iwewe uri kuda masofa ekugara, iwe wada kugarawo iwewe.
Mbona noda kupizwa kwete na Jesu wacho nevanochema usati times kuti uchichema audi vhangeri rinenge rine simba rinokupedza powers waifana kuwanzwira tsitsika kuti vari kuchema hadzidzi vangu chingobvisira vasikana vadombo vhangeri raJesu ndiri kubvisai dombo machema madinzwa my instructions haite override matears vaimwe area tinayo kuAfrica kuti maybe ukachema things will be okay kuchema it's a sign yekuti zvanyanya kupera kwazvo you need knowledge and ideas on what to do nhama ipere nekuchema inopera nekuita zvinoipedza ukachema kuti pamba hapana huku uchipedza kuchema uchivenda hapana sachiona mejasiti kukoti kana chitunga nyaya anoda evidence umbo hadi misodzi kuti shuwa iri kuti andomburipa murindo uninyepereso amboti amaona wachiri magaro yamana tingaite seayapera nya anoti vakuru mapedza kuchema toda umbo ndomba unochema futi uchipedza vakamirira mabasa anetsa zvinhu zvikaita mushe hatinoawana even akawanikwa zvaita mushe vanoita vanhu mainterview haupinde nenhamo unopinda nekuri gona munogona here magetsi kuti handagone zvangu but akanamatirwa zvazvaoma baba munosvira patransfoma dzangu imo mutime yekuti haasi kuwanikwa mabasa chidzidza basa ka problem yavanhu vekuAfrica ndeyekutsvaga basa vasingazive basa panodiwa driver panotodiwa munhu anodriver kwete achadriver pari kutsvagwa driver panotodiwa wacho anodriver kwete anozodriver agara anotonzi driver wacho kuda kuti you need a job before you find a job unofanirwa kuziva basa kuti uwane basa haufanirwa kushaya basa kuti uwane basa mukushaya basa ziva basa kuti uzowana basa airafu manje uzotsana hasi kufara vakamirira kuti kuvhurwe kuchiitwa nezvei havasi kuzotora injiniya nokuti munhu anga akomerwa for a long time vanotora injiniya akaita engineering full stop even wakafirwa nehama dzese wasara uri one wopinda painterview nemunhu ane hama dzakawanda anoita engineering haupinde kunopinda uyo akeru vari kutsvaga anorigona kwete anorida ndaitodawo kuita pilot ka unonditeerere havasi kunditora ezvataitaura kai osakana uri mupana when I grow up I want to be a doctor ndaifuta kuti grow up inorapa yapo tsano hapana madhiri yo grow up yataitaura kai hamuna kurowa magrow up iri mukati ndopfungwa dzemufana grow up haisinoe nenyaya when I grow up and acquire knowledge and get a degree saka taingodzvengeswa pekuti pane zvinoitwa mugrow up saka grow up yako maita zvipepa rinogona kuti mudara akanyora zvikudai iye iripo bhari kuchirezi nokupa kusaaplaya hauna kuita engineering wapedza kusaaplaya usina kuita engineering wofamba uchita kuti mabasa ari kunetsa vakuru dzokerai kumashure itai mabasa etaipi yangu anonetsa irafi oza kudaira kwacho hakuchaita handi ari kunetsa zveshuwa etaipi yako yatonzwa kuti madoctors mashoma kai kuri kudiwa madoctor akasiya Jesu unoti ndinofara wafa ndisipo murumo but for your sake I'm glad so you can believe. There is a level of believing. You know, when you pass through a certain challenge, there are things you only learn through hard times. In good times. It's true, you face a challenge, you pain. You also face gain
pakuziva kuti haritsikwe rinodonhedza. Next time ukaona kore banana unoriavoida kuda kuti hauchadonha, nokuti pawakadonha ndopakaita kuti usazodonha futi wakadzidza. Kune zvinodzidzwa mukudonha. Ukasatsika goko rebanana ukasadonha, ukariona unogona kungotsika chifunza kuti haridaro. Zvinoita kuti vanoriona vari nyenyeredzi vanoziva zvarinoita uye zvarakavaita. Saka imwe time yepain, you need to get gain. So Jesus is happy with Lazarus and Martha is not. Zvakawanda zvatakakumbukira Mwari pano. Zvatinoti dai gore rakatakaita chakati, dai pandakachira pakati, inde akandirega ndichidosanje chidai. He is so faithful. He knows the future. Your challenge, you only know today. Vakuru munhu anoziva mangwana anogona kuita mess up today and fix her tomorrow. What am I saying? I'll give you a scripture. Murume anonzi Jacob akada mukadzi waakada ndokubva apiwa asiri. Kwakupinda muwanano nemunhu waasingade. Yeti Mwari vakamuvimbisa kuti kwese kwauchaenda ndinewe. But paakatsotswa pamadzimai Mwari vakazvirega zvakadaro. Labhani akatobudira pachena kuti kuna atijaidze. Tototanga nemukoma chisingaroreke ndochatokupa. Ndozokupa zvinororeka. Yeti Mwari vati ndinewe. To prove kuti Mwari vanaye, uchaona kuti in the future pane zvaigadziriswa naMwari concerning issue ya Joseph. Nokuti Joseph akangova mwana wamainini, mwana wemubarika. It's easy for the brothers kuva nehatred naye. Hatred ndo yakava a key fact yekumupusha to Egypt. So God can mess up today, so he can fix your tomorrow. Ndiri kuchikoro ndaivenga maticha airova, nokuti ndasingazive kuti vanoroverei. What's what teacher achiite? Saka ndakasangana neumwe ticha anga asingarove. Ndikati ndo maticha kaya. Ana vana basani vanokusiya. Ndakura ndamuupenyu manje. Ndobva ndakudemba kuti dai ndakarohwa ndikaverenga zvavo. Nokuti future inorova iwewe, adzimai vako, vana vako, hama dzako. Kuchikoro unorohwa uri 1. Ukasarohwa unoroisa vana nemukadzi. Future inozvambura kwete mchana. Shamu inongorova munhu 1. Future inorova nese mukadzi wedu ofa ari pataiti, mwana wedu ofa ari pataiti. Ameno ari kuroisa vana ipapa. Wanzana nhamwe ine mwana wangu ide yangu. Awaziro kuti pane dambudziko rinemwe munhu riri kumanifesta pari but risiri iro rakagadzirwa naye. Vashona vanozviziva. Vanobvunza musikana ane nhumbu kuti ndeyani. Kubvunza anayo kuti ndeyani. Uri kuinzwa reshona. Musikana anonzi Rozi ndiye anobvunza naye Rozi nhumbu ndeyani. Iye ainayo Rozi wacho. Kondogutsikana kuti kana anayo ndeyake. Vantoziva kuti ngotakurizwa kune imwe shasha isinotombozikanwa ine problem yese. Saka ninhamwe inodaro. Kune imwe nhamwe yekuti ukaitarisa inzonoti inofunga ndakaita kutambidzwa yandashuwa nayo. Ini ndinombotraya but yakanyanya. Jesus apaya a visit but haana kupiwa welcome. Apiwa chichemo chakunzi dai manga muri pano. Haifa. Yekufai aitaura asati auya. And atodza adzidzi vake kuti amuhappy nokuti wafa ndisipo, nokuti pane zvikonzero zvaari kuzviitira. So asvika kuguva akavati bvisai dombo, ndokubva varibvisa. Ndokubva ashedza Lazarus. Ivo vakanoviga Lazarus. Jesu ndokubva auya kwaakavigwa, ndokubva amushedza kuti uya kuno. Lazarus ndokubva auya. Uri kuonera kuti vanhu vakatakura munhu anofamba. Iwo hausi kundinzwa. Kana Jesu asina kutendai munomutora akati Lazarus uya, kuti pamwe pacho nekudhibha munototakura anofamba. Sikuchizwa. Lazarus akanosiwa muguwo akatoenda akatakurwa mucovid. But Jesu paakauya akatoziva kuti tsano vanofamba. Inyaya yekuti type yakavatakura izive shoko rekutaura. Lazarus uya buda. Lazarus kata, wabuda panza. Martha wati dai manga muripo. Yaratidzwa this time
inoita kuti arivhesi mashoko ake. Kureva kuti Ishe, as long muripo, you can make a way. Zvakuti makandinonokera ndo zvandofunga, but chandinoziva munogona kunza mufaro wandakashaiwa for a long time. I will restore the years. But in what statement yataurwa namakafana? John 21. John 21. John 11:21. And Martha said to Jesus, if you had been here, my brother would not have died. But I know that even God will grant you whatever you ask. And Jesus said, your brother will rise again. Martha answered, I know you will rise in the resurrection at the last day. Anyway, danger in knowledge Yamaka. Martha nyangwa achitenda, but kutenda kwake kune wrong knowledge. Santi yes, achamuka, the last day, zuwa resurrection. Ana kuramba, but kutenda kwake kune wrong understanding. If Jesu ndo panoti, I am resurrection and life. Martha ati, anzazedi ichamuka, pazuwa rekupedzisira, panomuka vakafa. Ane kutenda kune wrong understanding. Azvimuite musatanist, zvinomuita munhu asingazive imwe pfungwa yaMwari concerning resurrection. Jesu ndo paanoti, I am resurrection. Martha ari kuti resurrection is the last day pachamuka vakafa. Namanje kana vamwedu ndo zvavanofunga kuti kune zuva richamuka vakafa. Hariko. And I will explain from this text. Hakuna zuva richamuka vakafa. Nokuti zuva racho harikwani Jesu kana asina kuuya. Nokuti iye ndiye zuva racho. Bhabhuri rinoti iye paachaonekwa mumakore, nyange vakafa vachamuka. Kwete kuti zuva racho rikakwana, vanhu vachamuka. Hakuna resurrection day. Resurrection is a person. Saka iye ati I am. Kureva kuti kana mukati kune day, rinodi kukwana iye asipo. Kureva iye paachauya, iye kumuka. Saka kumuka harisi zuva ndiye. This knowledge, it depth concerning knowledge yava nevanhu kudhara. Knowledge concerning even Sabbath. Sabbath was a day. But today, Sabbath is a person. Matthew 11:28. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa chakupa izororo. Ari kuti uyai hasi Saturday ndi Jesu. Zororo ndi Kristu is not a day. Icho kwadi nokuti Mwari pavakasika nyika on the 7th day ndokubva vazorora. Why? Nokuti on the 6th day vanga vasika munhu. Saka pavakazorora ndokubva rava Sabata on the 7th day. Ndapanzwa chirega tibatsirani. Mwari haana kutanga kusika nyika musi weSunday kana Monday. Akatanga paakatanga. Saka day rechi7 riri maringe paakatanga kwete kalenda. Hauna kundinzwa. Mwari wakazorora on the 7th day rikava Sabata. That's true zvirimo. But day raakatanga kusika chaiva chingani? Hamuna. Akatanga paakatanga. Akaverenga kusvika pa7 panhamba yake. Kwete madays. Nokutinzwa madays and times and seasons. Zvakazotanga kuoperate in the times of Noah. Genesis 8. As long the earth remains, there will be seasons, winter and summer. Kureva kuti during the days before Noah, there were no days, no seasons. How can I go deep on this one? Yes. Saka uchiona nekalenda yacho inokubatisa Saturday. Haindiyo yeshoko. Why? Zuva iri SUN rakasikwa day 4. Vura Genesis 1:14. On the 4th day, Mwari vakasika mwedzi nezuva. Zuva to rule masikati, mwedzi usiku. Chinonzi madays panyika. It's how the earth rotates around the sun, SUN. But before the sun, there were already days. Yes. Here is revelation visual. I'll go deeper this way. That's why Mwari Pavakati let there be light.
sun was not there. Mwari pavakati ngakuve nechiedza hachina kunge chichibva muzuva nokuti zuva ranga risiko. So first day, day ratinowana from light, not from sun. And the light Jonah achibata anoti Jesus is the light. Which means the day rekutanga di Jesu. Rechi 7 kukomplika. Kuzara kwezvese di Jesu. That's why ikambabva pamuchinjikwa yakanzi tiri kuenda. Iyo yaroverwa naJesu iri Friday. Ainobvira yabata Sabata. But yakutopinda denga racho. Uchiti manje kana musikaite zveSabata akuendeke nokuti kuna akatendeuka pamuchinjikwa iri Friday. Akanzi tiri kuenda tsana. Ukabata muridzi waro unoenda. I'll go deeper this way. Mark 16. Jesu aiparidza achiti ndichafa asi nezuva retatu ndichamuka. Jesu. Church ndokubva yaunganidza zvinonhuhwira zvekuda kunozora mutumbi waJesu. Ndokubva varegedza kuenda on a Saturday. Because by law, Saturday maifanirwa kuresta mushande. So havana kuenda kuguva raJesu on Saturday. Ndokubva vaenda Sunday morning. Bible rinoti ndokubva vamushaya. Munomushayirei? As long musingabate shoko rake nokuti iye ndiye shoko. Iye kana akati nomuka nezuva retatu kurati maifanirwa kutoenda day number 2 kana uchida kumuona. Saka chakavatadzisa kuenda Saturday vakabata Sabata. Sabata rikavabatawo vakasabata muridzi waro. Saka uchiona anonyanyoribata hambati. Pese paanotaura newe ataure Jesu Saturday. Anoribata zvekuti rakatomubatawo. Mungataure zvese zvekunamata unozonzwa angobvunza mubvunzo 1 asi muchipinda chingani. Andozvati ndo pane kurasika kwezi. Ukangoti Sunday finish. John 4:24. Mukadzi weSamaria achita hurukuro naJesu. Anosvika paanoti imi maJudha munoti tinonamatira kuJerusarema. Isu tainamatira pagoma. Jesu ndobva ati nazvino nguva yatozokwana yekuti vanomunamata vachamunamata mumweya nemuzvokwadi. Kurati there was a shift from the physical to the spiritual. Ichokwadi kwaitonamatirwa kuJerusarema. But pakauya Jesu akati haisiye pagoma kana kuJerusarema. Vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Kurati there was a shift from the physical to the spiritual. Handisi kuramba kuti Sabata raimbova zuva. Chaita kuti rive zuva. Mwari ainamatwa ne1 type yevanhu vanga vari one place. Mazuva ano ari kunamatwa nevanhu pasi rese. Izvezvi kuAustralia atova mangwana edu. Hamuzoti vamwe vanotamba Christmas satatamba. Problem yedu tinoshare the same sun. Kunoku kwariri kunoku inyaya yekuti zuva racho harifambe. Earth ndio inenge ichitenderera zuva rakamira. Saka patarisana nezuva ndo mangwanani. Earth ichitenderera kana ravo ukwafuratira amanheru. Kuda kuti vamwe vanotangira vamwe. Saka kana iri kunamata Mwari iri Saturday tinogara tiri patight. Tingotangirwa. Vana kunzwa pa beautiful pa bedside andinotangirwa. Mwari havadi kuti pave necompetition nekuti pave nerevelation. Pafuratira zuva atova manheru. Patarisa zuva atova mangwanani. But kunamata kwakabviswa muzuva SUN kukaiswa muna SON, the Son of God. That's why ari pamuchinjikwa zuva rakadzima nokuti zuva chairo harisi zuva but ndiye. I don't know why I'm going this angle, but I can pay the Jesu anoti I'm happy. Lazarus wafa ndisipo. Martha anoti dai manga muripo. Hanzadzi yedu yaifa. Kana Jesu akauya Lazarus avigwa. Baba rinoti anga ane 4 days avigwa. Ndizvo nei? Pakataurwa chichemo chekunzi Lazarus arwara. Bible rinoti and he spent 2 more days ari mu same place. Maybe I need to read. Kuti zviti moshi. Now Martha, when he heard that Lazarus was ill, verse 11:6, he stayed there for 2 more days.
So vakaita 2 more days vaudzi Lazarus arwara. Pavakadzoka zvanzi vakasvika aine 4 days avigwa. Pasickness akaita 2 days. Avigwa ndokubva aspenda 4 days ari muguva. Saka Jesu paakauya it's a total of 6 days. Munhu akasikwa day rechingani. That's why Lazarus tiri kuparidza uyu akafa futi. Nokuti haana kupiwa inonzi resurrection life yaKristu. Akapiwa recreation yekusikwa kwemunhu. Uti akasikwa chinofa. Lazarus yakafa futi hako. Why? Nokuti yakaitwa pana Lazarus recreation. Nokuti munhu akasikwa day number 6. Saka Jesu paakauya kune 4 days avigwa. Akaita 2 days dzimwe asipo. It's a total of 6 days. Saka paasvika auya pa day of creation. Resurrection life yaMwari ine power in death. Kuda kuti kufa kwaLazarus nyangwe kwatini akafa but akashifta nokuti anga ane resurrection life of God. But chakamupa kufa futi i day number 6 recreation. Donzwika rezi. Chachidinzwe. Kune zvinhu zvoda kuitwa naMwari mulife mako. But zvine imwe level yazvinofanirwa kusvika kuti Mwari approve kuti ndo zvaanoita. Mwari haambovari Mwari anoporesa kana kusina munhu akamborwara. Basa radhokta rine chekuita nekurwara kwevanhu. Vanhu vakanzi vacharwara futi hakusisina dhokta anoita rofa. Kuda kuti kune imwe profession ine chekuita neproblem inenge iri panzvimbo. So kana Mwari ane zita rekunzi Jehovha Rafa anoporesa, kune vachatorwara wozosangana the sight of God rekuporesa. Kana ari resurrection and life, kureva kuti panotoda death to prove that this name is real. So kune imwe situation iripo chete so you can experience the other side of God. Vakuru kune zvinodzidzika bedzi kana uri mune imwe situation. Saka uchiona munhu akakukumbira 5 rand unotsika-tsika nokuti hausati wamboishaya. Saka utende kuti hakuna azviite. Ukashaya 5 inoshaika. Unogona kuzozviziva bedzi gorera unoishaya. Saka 5 mukono naye. Ndakanzwa pamuchato kai. Munhu achindabvisa mukono we5. Ndikati 5 mukono. Ndikati asi 5,000 zonza dollars. Pandakazoshaya $5. Shuwa ndakabvuma kuti mukono. Mukono we5. Abvunza website kwako kuti munawo here mukono we5. Wangodaro usina mukono we5. Lazarus anomutswa naJesu. Dombo rinobviswa nevanhu vari kuchema. Matears haaite override obeying instructions. Don't area kuAfrica. We are failing to obey the instructions of God because of tears. The same Bible. Dorinoparidzwa iri kuAmerica, Washington DC. Dorinoparidzwa futi kuEpworth, kudombo. Hapana mapechi anobviswa kuti kustop over akomana aiwa munokuwadza vanhu. Uchitodya gwangwata vhangeri ndiro. Wadya tora for 2 zvinotaura Mwari ndizvozvo. Anonoziva kuti Olive kumuzarabani ndovaikuzivewo. Akambokunyarai kuti hadzimeti dzakaoma mana kumusha. So Jesu vhangeri rekuti bvisai dombo rinoparidzirwa vari kuchema vacho. I don't know chiri kukuchemedza, but the only way out is not tears. Doing what you are supposed to do. Misodzi haisi wisdom, isign yekuti zvanyanya. Shaya mari ucheme uone kuti unoiwana here. Unotoza unotopedza kuchema hauna mari. Uchema futi. Aiuye. My instruction in that time, takafungidzira kuti God will overlook that. Vakuru Goliath akanetsa panodiwa munhu anokanda dombo kwete anoita prayer. My instructions atiri kutadza kuita obey tichijustify kuti zvinhu hazvina kumira mushaitwa. God is so faithful. My instructions ake ane chekuita nelevel yako nezvaunofanirwa kuita. That's why Jesu patime yeoffering akadongorera mubasket akaona macoins arimo.
akaziva kuti ndeye shirikadzi haana kuti idzorerei. Ndikuparidza Jesu waunotenda kayo. Kune munhu mukadzi ainzi shirikadzi akabvisa macoins. Jesu haana kuti vakomana mhene dzese inodzvanyirira vana mupei mari yake. Jesu akatoti agona iye abvisa ende aine nhamo. Vakuru chinonzi kugona kuna Mwari hakusi kuramba wakachema nenhamo yako, kuita zvaunofanirwa kuita uri munhamo yako. Shirikadzi haina kudzorerwa mari, yakanzi yagona. Varume munhamo yako pane zvama-instructions aunotarisirwa kuita. Haubvise yakafanana nevamwe, but unobvisa. Ibaba handisi kuti undibvisire undipe, ndikutaura zviri muBhaibheri. Nokuti ungatotanga kuti hauda kutikuvadza mai. Venga giving me, usavenge giving. It's a law of life as a believer. Venga kupa inini, usavenge kupa. Jesu akadongorera mubhasiketi akaona macoins, akaziva kuti ishirikadzi. Ndo watoti shirikadzi ndo yatobvisa zhinji. Kurati inonzi zhinji naMwari haisi amount yacho. Itype yaunza mari iyo. Kurati anorespekta level yako, uye anorespekta what you do at your level. Haana kuti shirikadzi idzorere zvina ari kuziva kuti zvaitwa nemukadzi uyu zvine ma-spiritual effects mulife yake nekuitransforma. Saka at any level, no matter you are crying, learn to do something. Kwete kuita inini, paunoda. Ende ipapa ndo pakatooma manje. Nekuti munhu kana giving chaenda practice kupa hama dzako. Kana mafundisi chononge matsotsi, ipapa baba wako kana mai vako kana mukadzi wako. Yori type yekuti ukapa mukadzi wako pondo anoramba akaisungirira uzokubvunza maneno kuti ine urongwa hwe yandizati azviite. Pondo, pamwe pondo iwe. Anozoti ine urongwa. Ukatomushoko kuti ndeyako kuti anofundo. Anofunga kuti amene zvoda muvhara. Havazati kuna vanhu vekuti havadanani vanogarisana. Zvoti vakaita zvinoitwa murudo mumwe wacho anosuspekta umwe. Izvo zvikadzokera kumba ukasvika uchingokiswa. Unotanga kuti ameno iripo panapa. Hauoni rudo unoona mamagemu ipapa. Nokuti hamudanani kamugarisana. Chiri kupisa. Kukiswa iwewe manje. Uchingopedza kukiswa unokuti kuti indawa. Kuti ndinodzana kubasa kuti handizozviitika kumba. I need to pray. Thank you God zvinama dzedu dziri kuona from UK and America. I'd like to pray. Nasumzedu maoko. Baba ndinonamata ndinotaura nyasha mazvita ndinotaura kuupenyu hwedu. Tine nguva Mwari dzatinochema tichiti patinonokera. Asi taziva kuti you are resurrection and life. Zvakafa Mwari zvinomuka. Baba tichine hope nyangwe zvafa. Nokuti imi ndimi hope yedu. Tichine tarisiro. Nyangwe marriage ita sekunge yabrekwa. Asi imi Mwari you can still make a way. Muchene wakatendeka wakarurama. Thank you for your word. Lazarus akafa. Tisi tiri kuchema. Tipe strength to move every rock. Every instruction in not demand obedience. No matter we are in hard times. Grant us the grace to obey your word. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. Amen. From UK. You've won from America. Edina from UK. Sibo from UK as well. My banda from US. Shira from UK and James from Harare and the rest. I'm sure Harare. Elisha Nyasha, Isaac, Benjamin, Tarinota, Wanda, Xavier, Walter, and Farai Makina. Father, I pray over these viewers. I speak a blessing in your favor. Every rock, like a block or whatever, we speak an anointing that overlook, anointing that is not short to reach your people. May you bless them and increase them in their lives. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless